Mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kusanga ndichipi. Saka ndo zvakaitika manje. Voloso haasi kutobatika. Volosoka. Voloso ari kunzi akaita inonzi chiye. Ndakambomutsiura usaenda unodzurwa zino iri hanzi zino rarwadza. Voloso nenharo kwakuenda. Saka zviri kunzi zino riye manje parakadzurwa paika rakabva ranosara kagobo pai mukati. Saka riri kunzi riri kufanira kudzurwa kagobo kai kakasara. Zvino ana chiremba vacho vakunzi hanzi veHarare manje vakuti hanzi kuti tidzure kakasara mukati manje ka. Munhu anogona kutopedzera azunga iro. Kunzi kari kunzi kakada unosvika kudhuze nebrain. Saka handizivi kuti tichasangana naye ari mupenyu here. Haisi nyaya yekunyepere bhoza raangamboite zunga iro. Ah, iwe. Une mazona wangu tanyaya. Pandapedzera kumuona pacho zino richinzi ragurwa rasara kagubo. Atoni kaufuza kaari kuita so. Zvinoti hazvina kumira mushe. Zvimwe yamwe yetsvina we yakungotenderera kuna Vhungoso. Zizino ndakamuza zino. Manje akatanga kupenga apa agara agone kupfeka kudhara. Chii chazoitika? Ah, zvakaoma uye idambudziko chaiko. Kusinyoroka ndononge mbora wangu uita tukonya. Hatingawane here mushonga watingangomwaya mwaya kuti makonya afa. Ah, mbora. Ii, ai ndoda mbora kai nhai sinyoro. Ah, ungabva wachikira mbora kuti unge ticharamba chiudya gore rese. Handinotongodya muzhizha zvotopera. Eh, zvekasike ndida kuti titika. Ndoda kutangira zvinhu zvisiri right. Unomboita chiurayiwa huku kuri padiki padiki mbora padiki padiki mbora. Una basa mbora. Sinyoro ka inda Ndo ndoda kutotamira pana pambore utoda zviva kuchengetedza mbora. Ah, sinyoro. Inini hangu ndichinjadzoka ndichizotema rege ndimbomhanyira kutsime uko. Ndandotokanganwa kuti Ukasike ndinotema. ndane nzara iroro. Ah, alright. Signor! Signor! Tisvikewo. Ukasvika mune noise noise manje. Nezvekuti unzwa uri munani. Ah, ndadirimo zvangu. Imunhu wemurimo munogara mumba muri mega mega. Mai signor ari mero. Mai signor! Masinyoro apa. Wabuda. Ndaida kugadhi ndizvifunga. Kusaka muri kugadzireiko? Uchafamba here iro? Zvinotadza nei? Una nyaya dzedu dzehusabhuku idzi unenge wakudedzwa kakawanda wanda manje saka pamwe pacho hapachada kuti tese pamwe netsoka. Zvaari dzofanzirofa signor ingosiyanai nazvo. Kubatana ndadoti pada mabhorosi. Koyo mai sinyoro vanogoenda kugadheni wega muchisara sei nhai sinyoro? Ah, zvavakadzi handiti ndivo varidzi vemuriwo. Signor ka. Ah, zvino Kupusa sawira. Unachenjera kuti mombe dzichadya munhu. Mombe musi uno ndanditonetsa neuyu kwadhingani. Aiwa, Nditaura kwete mombe mombe dzemombe idzodzo. nditaura mombe. Ndosaka tiri kubvunza kuti kwemukusara sei mukadzi achifamba ega. Amaona ndongofamba newangu uyu. Mazuva ano kune makorokoza sinyoro. Ah, uyu handi wakamudyisa here. Oh, ah zvitori nani. Sawira, unotodzika maoko kudai. Signor, uona zvazvinoita ndezvekudaiwo. Adzimai vangu vanoziva kuti ndine musalad paruzevha panapa. Saka vakandisiya manje ka ndowanikwa naatanga. Asi musinyoro imbondiudza imi. Mamuchiziva here kuti amai sinyoro vane zita nyowani ravari kudedzwa munharaunda? Nani? Mutoriro iwo hausiziva kuti amai sinyoro vakatopiwa zita vakunzi mazvimba kupa. Eh. Zvazara neraini rese izvi. Mukadzi wenyu atone zita nyowani. Hatichatoziva kuti vachiri mai sinyoro here kana kuti vamai mazvimba kupa amene. Ah ah. Kuti makanyatsonzwa here? Ah, ini ndakatoona. Ana sinyoro ndana moyo haizi mazvimba kupa inyaya yamakutora. Ndosaka katiri kudaro. Sawira, Dzikama uteerere kana tichikutsanangurira. Handinoziva uyu anonzi ani wechitumbu zenene uyu ane zvimabhawa ane Uyu zvimabhawa- chimbambaira uyu. chimbabaira ane zvimabhawa pagrowth point. Eh, Ah. Akapinda namai sinyoro mumba yemukati. Kouya Jesus. koita koita mufana wekugurwa mazino anonzi ani vholoso akapinda namai Damn it! mukati. Koita uyu mufana wekuseri kwafinish uyu vanomuti anu mazai Chimira. akapinda mumba yemukati Sawira, namai Sawira, sinyoro. Sawira. Chiregera kuramba uchinyanya nyaya iyo. Handaida Aiwa, vasati kujeresera wapera. uziye havasati wapera. Havasati wapera. Koita uyu mufana uyu anonzi ani uyu ichi chisingagezi ichi chembanje mbanje. Asi iwe unoti iwe mukadzi wangu anosvika pakuti anodanana nanhingi navholoso nemazikumbo aya anenge mugoti waanga achai. Ah. Munyepa imi minyaya yenyu maiwana kupi mi? Ini ndakatoona nemaziso angu aya. Neicho chidhara chedumbu ichi chemabhawa ichi. Ah, Ah, vatotengerwa juice amene anzi revive anzi ichi. Amen, vachitopinda mumba yemukadzi. Nemaziso angu aya. Aiwa, nhasi anondiona. Hazvishuwa mira Mira, dauza, mira dauza, sinyoro. Sinyoro, mirai tange Mirai tapedzisa, tange manzwa mirai nyaya kuenda. yacho yese. Ndinyepe imwe nyaya. Adzimai vangu vari kutorerutsa ava. Ini ndakamuona o chiberekerewe ichi chine dumbu rinenge chigubhu chemasese. Makangoti undundu pano hende paita huku zvevakadzi. Pane bhuruvhosi tinotisara mashere kubereki tiri masahwira kwawo tikadai takatopindawo. Ah, ndozvataitaura kasinyoro, dai matsvagirawo mukadzi wenyu chekuita. Anongoswera akagara pano. Mai Mashi, mai Ah, ndandatoda kuti tiende ka kumukando nemai. Kudaroka. Kugadheni kwamunobva maenda kubva makuseni. Tazosvika pano takatarisira tii, hapana sinyoro anenge vachingokutaurisa murume wako unomuziva Ah, nekutaurisa. sinyoro vanomboda tii here? Vanoda chimunya. Dai vangotibikirawo chiripo Saka chaiko. undinzwa zvinzwa. Nyaya munya yatangira papi? Nyarara iwewe. Nyandiri kutaura neuyu. Usada undinzwa iwewe. Munya watangira papi? Munya watangira papi? Uri kuseka chii papa? Chauri kugwigwinyika chii papa? Yes. Mai mai Mashi. Mukuwirirana. Ndakanganisa. Tikutozvishayawo kuti Sandibvisa pamberi paJehovha Mwari wazvinzwa ka? Wazvinzwa? Baba mukuru. Ini ndazwa Jehovha wahondo wazvinzwa. Anorwa nemirazvo yemoto uri kuzvinzwa? Oh. Usada kutamba neni iwewe. Usada kundinzwa iwewe. Wazvinzwa? Mai mai Mashi. Pane ndakanganisa. Usabvunze chii chauda kubvunza. Chii chauri kubvunza iwewe? Chii chauri kubvunza? Mai sinyoro. Ko zvaipa pa Haiwa, musandijairire mhani. Musandijairire muri kuzvinzwa. Zvatosvorana Murikuzvinzwa? isati chagorwa. Hapachatogariki pano. Kuda kuti nyima Usataure neni. Usataure neni. Senyoka manje zviseshato zvinobuda zvakanaka izvi. Vatichi ndishato nini? Ndishato nini? Ndishato nini? Iwe iwe unokwa kuenda iwe dzoka kuno. Hauna kwa kuenda. Ko zvati Hauna kwa kuenda. zvenesi. Nemi futi mutore mapureti musuke mukati umu. Hatiwo ndouya nenyaya panapa. Hauna kwa kuenda. Pinda hako, pinda hako. Hapana kutombotaura. Mai Mashi, Pinda mai mukati umu. wangu, mai Mashi. Hapana chatombotaura. Zvekwaniko murume? Ndouya nenyaya. Iwe unoda ndisagare nemukadzi ka. Iwe wako mukadzi unaye. Ini ndinogara ndega manje Amashi panapa. taura nyaya yenyu. Maudza sinyoro kuti udiya Mashi. Pinda mukati. Iwe Imi musuke mapureti. inodhibhisa mombe yanaitaura Right, mabasa ese panapa anoitwa nemunhu wechikadzi akuitwa nemakadzi. Hapana mamuri kuenda. Pinda pinda ngatipinde tiite basa. Iwe wanzi wataura newe ibva panapa. Aiwa, sinyoro. Pana vashandi vanyowani panapa. Sinyoro Pinda ini mukati. handingobvisa panapa Kuita sei? pangu panapa. Ndatogara. Zvakaipa izvozvo. Isusu tiri kuona sai Sinyoro panapa Kupinda papi? panapa. Eh, yejehovha hondo Chatogadzira titi roster panapa panyowani. Right. Titi roster yekuti Iwewe, panapa- iwewe, mabasa ese kusuka mapureti ekuita sendiwa wakutanga nhasi. Iwewe kubonde takaenda. Pinda Ndimosukisa mukati. murume wangu. Pinda mukati. Nemesi, hani maemesi. Imi mende ndojehovha hondo wacho amamutaura. Oh, rotamba neni mudhara iwe. Rotamba neni handiti. Zozvikangana zoti wakafutunuka. Hakuna kundibviringa nguva yekunaya ino. Kuti chii? Ndati hakuna Pinda umu, kundibviringa. ndati hauna kwauri kuenda, iwe futi hauna kwauri kuenda, pinda mukati. Pinda umu, pinda umu. Ndo ine nyaya vanhu ava. Nyaya yacho imbori yechiko, ndiudzei. Iyo nyaya dzauri kuita nana chimambera. Chimambera vakudiko? Pinda mukati. Ndo Imimi nyaya ndimi dzekutaura panapa. maandona kupinda chimbambera. Pindai mukati umu. Ini ndori ndogara ndisina mukadzi manje. Yo uripo iwewe uchichitata. Inyaya yamutaura nehandiziya. Mimi ndiri pamba pangu, Wagara endai waine mapiritsi eBP ndagara ndakanwa kutoti. Usawadziwe Isati tangu nenyaya idzodzo. Pinda mukati taurei nezvipima. Wabva watosubscribe.